Tirei doce. Pegare. Kudari kundipe pfuma yangu. Uya kudari kundipe pfuma yangu. Ndizvo zvamakanyoresana ndiani wewe? Usukukwasha akakupa mwana wanjodzi yangu Matia dzokerai tinzwe. ukwasha suku akatora mwana wehanzvadzi yangu. Akatora mwana wahanzvadzi. Mukomana anosira inini ndiye ane mwana anotorwa nemukomana wacho. Hanzvadzi yangu yakashaya saka ndinza Saka uyu mumuchichimani mukwasha kwasha wewe nani ndiani wapa tatezvo mukuyirana chenda ukasvikatezo nomutupo wavo taurisa chamani usindorenda padenga mutupa unombiwa osa chisumuka zvakuya aiwa kusumura achaita kutora mutupa wakubvise pfuma right ndofunga tapinda kati panyaya pane dzimwe nyaya dzekuti tinoda kutenderera ndanzwa mukutaura nyaya yekuti inini uyu mukosha weimati kuda pfuma yenyu taurei tingemadira muita pfuma yenyu chakamira tachinzwa nokuti chakamira ndovati ndivo vakadomborenyu manje changa itinzwe ayogara zvino makagara kudaro munongoti pamusoro yemusina maoko pamusoro ichandamu inoda pfuma yangu kukwasha akatora mwana 2014 iko zvino ane vana 4 haana kana chaakabvisa kubva kutsvake kumbona nokusvika zvekumfana kuiswa kuongora saka paguru ndati kumukwasha chingaachindirangarirawo muri kureva kuti mukwasha webva 2014 ndopaakatora mwana wenyu kubva ipapa haana kana chimwe chaakabvisa kusvika pari zvino nhasi 2023 Hapana mimba inobva. hapana mukadzi wachacho akanzi anayo ndiye atopika murwero zvinasi saka hatiparadze nguva kwanyaya yenyumba nokuti tikaramba tichitaura yenyu sematauro ari kuita ezvekuchidzunga kwari dai mazwi ari kutaurwa natezvaro vakundiwo Chichikuita taurisa semunhu akashora mwana wemunhu but kana wamba chicha uzoramba uchigowesa ko nekuti kugowesa kaimombe wangombori nemombe wanobva wakanda nemobhora dzamombe mbiri oramba futi uchigowesa iwe uchiziva kuti kushanda anoshamba aramba achigowesa kugowesa kwauri kuita bowezi pauri apa wanefu kudhara kazotara kuti zvinhu zvakakunge manga makamugadzirira liste rezvamuru ismoni saka waishaya pamakuwana unoziva tine vamwe vanokona vachigara apa vototaura kuti esamanisi ndakawana ndati anepere 100 yekuti ndivapi tinazvo muno mudani raitisa adikuparidza zvidunguva nenyaya yavo somataura yawaitaiwo kuti wewe waishaya nezvinowakuwana chezvarawakuwabva kukwira dai vari kutora kuda pfuma yavo kuvaparini ndipano nyaya chete pauri kuwapa pfuma yavo kuti wakuwana
Mr. Seven, isinodhirana mafigasi ndogona kusa 1000 ava vachizvinzwa asikakubirirana izvozvo ibauzi amaima mukuwasha wenyu auya pamberi pachangamire vanova ndiyo munyaya wenyu yange isingabudi yakutaka kubuda zvanzindo 340 nemukuwasha wenyu imi mega mukuti kudiyo pfungwa dzenyu wozi panapa kambuti kazara pane vanhu katika dzingi rwenyu saka mnachina mukuwasha wenyu kuda kuti imimi naiye muwirirana nekuti pane mhuri ende vana vaberekwa ivavo vazukuru venyu ivavo vari kumba kwake mukadzi wacho ari kumba kwake haizi nyaya inonetsa iyoyo ende haitorere nguva nekuti vanhu vari pakudanana chinonetsa kunge munhu akuramba mwana wemunhu zvokuti daivakuti aigara kubva kwabva kumashiri kwese aiti 200 dai kutara kuno musina kuuya but kana masvika pano manje ndisitakuda kuchiona kuti nyaya yacho inopera sei zvakanaka isitaona mukuwasha wenyu ari munhu maonere yakaita taona ari munhu akutaura zvaangaita kuti ada kubvisa pfuma abva tindinayo mumweimwe zvoroti kamawira pamberi pachakamire pano makombe tanzwa kuti makombe paembera mukuwasha ndanzwa kuti makombe nofunga midzime yakudaira ari makombe ungokwira dano nokuwa pfuma yenyu unoona koma wakunonisirake awatamutaura ndinamutaura nanga tikamutaura achikoringanisa kapeni mange musinabvira makagomupandi kutompa ndikoko kosi vamwe vanodai amai vamwe vanodai kana vakwira dare vauya pamberi pachangamire vakutoda kufikisa mukuwasha aiwa pamberi pachangamire panoda kuti munhu mukuwasha aroore zvamunoda zviri pamutemo iyewo zvisamuremere nekuti apa kugara nekugara vagara vari pamutemo nomwana wenyu achiguta iye panapa acharovedzerwa nevanomurovedzera isi tikutaura kuti makurukota echangamire ndo varidzi venyaya iyi tinobatsirana navo ndovachaziva kuti mwana ino zvaaita ino zvaari kuita izvi zvinopera sei kuda pamwe uchenje waaitawo kuti ndikaenda ndakabata ndokupinza kunzwira saka isisu hatina chati chataura chakawanda izvi murevo hatichataura izvi murevo bose kana mwana adaisa izvo zvisi tinataura kuti ndokutoona panishomaka undinzwa watotanga kuona zvinhu zvinorema chete pakutanga asi kana mabata sitepi yechikoro wakuita sei wakufamba handizozvo wandinzwisisa atore zvinhubo zvandaona zvawatobvisa gogogo $20 warova chigaro 20 chaenda ndiro 10 yaenda gusvi 10 raenda sunungura omwe 10 raenda dare $50 watsvaira beza hapandi izvozvo
ndaona kuti uye kunosvika musambo pabviswa 220 musambo handiti kurototosa ne980 yemusambo wandezvisisa wafamba but pano manja ndoda zvinhu zvinoita kuti upenyu hwako utsunzununge madzimai ako handizozvo stage yaifanira kunge ikaitwa kudhara nemasungiro pakatojambo pakareswa chivanhu papi wandizvisisa saka utodzoka kumba handina chandabva chakanyorema kumasungiro acho because panzi gumbeze 1 handizozvo nemari yepamusoro 15 jira ndokuza 12 meters nemari yepamusoro 30 dollars saka mari irido pamusoro 45 sawa koita mbudzi mbiri sheshine kutora handizozvo imbonodzingira pamasungira handizozviza mu2 weeks mutoona kuti dzinosvika baba handiti then tozoenda kuberi zvichifamba zvine zvakanaka vane rudo newe baba vako oziva mutoona chitamba kuti 150 gokugoiche anditoziva bhatara chavakuda ndechekuti ngazvifure zvapfuura mufa agone kuchengetwawo mhuri yake achengetwawo vazukuru vake wandotwisisa saka nakadaika even kwaakarara atezvara vako vachoshayiwa handizozvo vaziva kuti wavaremekedza wandotwisisa uchaona mafungurira kutanga kusunzunuka achiuya kupi kurutivi kwako zvimwe zvichatoitika manje uchatoona kuti uchatomhanya kupedza karizidikesekararo nekuda kuti vanenge vakuvhurirawo mafara nakukakavara zvinakutesei handiti kuziva kuti koshesomanaanidzekudinaye handiti enda umhanya kuti papedzi masungiro kutangozvifamba toka dzedu maita basa mwana wenyu afamba-famba handizozvo ende ndafarira kudorwa munavo haisi wekufikisa asi kuti mutsvaga magarikwa mubamirana handizozvo ikodzero muri parugare pfuma inodiwa muri matambudziko pfuma inotesei inodiwa handizozvo ende mukasava yeuchidza tinozoprioritize kutenga motobheki kutenga motokari but tichizota tine mhosva iri pabii tinoikangana mhosva ipi saka maita basa nezvamaita kwatino ndipeiwo twekwedu muwane kufamba zvakanaka maita basa